Yeah man, you're welcome back again to Zimu Reality ITV. Sitarangu ndinonzi DJ Spark Zimbabwe. Ndiripo pana pandinongova ma latest pandinongova dzinenge dzichipisa ndobva ndayanadzo panda ndakurakidzai. Nyaya ndinaye muzora nhasi ndiyasauru ndabva kwadza video racho obva mangorono mega wachita imba yavari kuwaka. Pane imba yavari kuwaka mahwambe muramhanzi this time iya waipwanye ine mapepa akakwana. Sadangokwadza video racho obva mangozvionera mega mahwambe murambi zvikuitwa nemageto youths. But before sanda kwadza video la nhasi kana chingori munyowani watanga kusvika pana pamuzora nhasi please don't forget to subscribe Zimu Reality ITV kuitira kuti pandinoyanda ma latest akupotse kuitira kuti pandinoyanda zvinenge zvichipisa unobva wangoita mudhikinyira wacho chi faster. But anyway, again, but I'm going to say kuti kana uchingoda kurerwa plumbing raubata on the seaworld plumbers and suppliers. Iya vandana mazvikokota, avaruma vandana mazvikokota vanorowa tiling, vanorowa pipe laying, vanodila nezvima sewage izvozvo. Namba dzavakomana ava, namba dzavaruma ava ndo dziri pa screen, namba dzinobatika pa company ndo namba dziri pa screen izvozvo ndo pekudzibata. Right. Again, but ndangobata Goba Sauro mungoona video rawaitira kuti yawa epkanye. Hadzi ine mapepa. Anyway, azvimango manzi zvazva covid yambo zvimisa mawani ya mau construction baba dudu ya man aiwa kunonzi kutamba iri kurira exactly, yeah. But this time I pukanye. I pukanye this time. I am pukanye. I ine mapepa. Yeah. I yakaiva. Bakapedza job. Yeah, yakapedzwa job. Gaya. Hanzi yakapwanyirwa iya. Tara ikoko. Ya. Marona ka video nemba ya mkoma Sauro aiwa this time akuzvisimbisa kuti aiwa waipwanye inenge nemapepa yakafambirwa zvakanaka. Saka ndoimba rekuwakona mkoma Sauro aiwa tongoti big up yourself Sauro chakanaka boys chakanaka kana machinga wakaimba yako isitiripo pakumusimbisa maizi handisi muwengi wa Sauro ndonzo kwangwa mwanu pandotera zvimwe zvinhu zvechitaura nazvo zvechitwa na Sauro mafilimu ndonzi Sparks vamuwengi aiwa ma YouTubers hatisi vavengi tiripo pakungokupakura zvinenge zvichiitika. Saka maiona imba ya Sauro aiwa tiri kufara ende mazva hatisi hombeka zvekuti isusu tinokwana tese isusu vanhu vekangarini family tokwana tese big up yourself Sauro ndozvodiwa izvi mageto youth ngatiwake dzimba ngatiite zvinhu zvinoita tiendese tiende kumberi ngatitewo zvine musoro nemari dzatinoshandisa nokwato zvinotonge munhu hadhako haite sei but haana imba yariwaka but Sauro anenge akaloka zvakachizoti maya panotengwa masimba da kuenda kudzimba unowaka imba yangu. Big up yourself mkoma Sauro ndozvangani nazvo muzora nhasi. Don't forget to subscribe Zimu Reality ITV kana kulinga timu yangu yaiya yeWorld plumbers and suppliers vakusaplere zvese zvamunoda. Mkoma Sauro tatobata mkoma Sauro bwangorowerwa nevakomana veSeaworld plumbers and suppliers avo kuti vangosaplaya zvinhu zvacho zvese wobva warowerwa matiles akaipa because timu yangu mawambi murambi. Thanks.